Bona. Kabandona ndakusira. Oi. Ai. Ndikandishide msani kuti ndakusira uya ndiko ndinazviwe. Achasira mwe. Adidi Bora mabenda mberi. Ndazvidzoka mu. Ndandizvide. Abo ndamusira kuboya mari patatu. Fana barota sura kabantu. Urukanda kuti tasu ndine. Zva kuti tasu. Ava ndose tasu vacho. Zvauri kuti uchamusira chiko. Sekuti ataura tozviparadza zvese. Kuti mhuri isunungukere nezvakanaka. Aba chita so iwe zvauya. Zvauya chitoda kudaiso muzukuru. Chita so. Apa iwe uri wako wapera nhasi. Nhasi sekuru vari kuti uri wako upere pano nhasi. Ukuona isagara winaro ere? Uri kuona sagara unaro ero? Zvinhu zvakura zvokwanzodzi yako iyi? Zvinhu zvakufana Ndikupera. Utakura. Utakura chi? Izvozvo. Umweni nazvo. Zvitakura fenamba. Ai. Tuda kuti ndakatora zvimwe zvekumba kwako. Zvimwe zviri kumba kwako sekuru tasoda kuti unozvitora futi. Apa izvo vana zvivana zvikusara pano. Izvi zvauya nazvo zviri kusara pano. Zviri kumba kwako zvoda kunotorwa saka zvipiswe pano. Ukuzvida? Vakawanda vaidaro pana. Apa ndichiri kuseka. Ina handisi kuseka kai. Handisi kumboseka. Haususeka? Handisi kumboseka. Apa uchiri kuseka? Hati zvauri kuita achiri mafaniza. Hatikweri mafaniza. Izvi. Ungariki kuzinga ndamuzero. Kuenda nazvo izvi. Okay. Vero ndikutorera mafembo ndikufembesa. Zvakanaka, vana sekuru rega ndikutorera mushonga wamafembo ndikufembesa. Ndaudziona nharo dzako idzodzo. Timboyangizana kuti iwe nene mukuru ndiani. Zvani toda kumboratidzana kuti iwewo nasekuru mukuru ndiani. Inotora tasve. Sekuru vanonzi Tasvu. Ukamba kuti wapinda kunyambezi Tasvu. Nditashira zvinhu zvangu. Zvinhu zvezvenyu. Tasvu. Ndiyo inanga yatinonzi Tasvu. Hati zvinhu munoenda nazvo. Ndimi Tasvu. Wakutarire. Ndakutouya kai papa. Sekuru Tasvu vakutokuinga ipapo. Ndinga kuti minita se. Ai, dikira ka. Aiwa mbodzikama zvako. Fendera kwewe. Yose biro. Muzayana wana wenyu wana wanu. Wana wenyu wana wanu. Muzayana wana wenyu wana wanu. Muzayana wana wenyu. Mukundita se. Muda kundita se. Handisi kutamba dana zvini. Ai. Dikira. Dzikama. Vajaziva. Fala dzikama. Dzikama. Unoita sei? Unakuenda nezvinhu zvangu izvi. Unakuenda nezvinhu zvangu. Zvangazi yangu ndozvandiri kuda. Zvapera unozorora. Varotama sekuru Tasvu. Watapuri yoyo. Ungatora chena musoro kwaini kuchena musoro. Zvani sekuru ungada kutochena musoro uda kuchenera sekuru Tasvu. Apa sunungura tono mashini. Ai, zoropera zvimbora mako. Zvatopera usajairira uda kupusira sekuru Tasvu. Muna chivu? Mune chivu saka? Sunungurwa yamai amusifana kuti kutamburwe. Sunungurwa yamai. Imatoke mafana kutogona kusunungura zvinhu zvipere. Kumba kwenye kuna zvimwe zvinhu zviripo munhu. Kuita kudyona. Unoda kudya vanhu? Ndipisa kudyona. Ora sanduka bo. Wakutosanduka. Hatidyero. Akutosanduka. Tinodyiwa kasekuru tinomuno. Ai, kana ndivona muchivu. Totadza kudzokera kumba uku. Nasekuru zvichiwa. Masakara nazvo. Nhasi munozvisiya pano nhasi hapana kwamukenda nazvo zvatosara. Pere pano nhasi. Zekutomuudza kuti batawo here. Ai, ndikutobvisa kabisa kawo. Handisi kuzvida. Ndezvazvauya mudikizva handidyo kusirwa. Handisi kuzvida. Zvatorewawo nditomusha. Chizotindere chikutonge chine musimbi. Yuwi. Rusakawaira madzigura Usakaona munhu ukazviona mumba karimo. Ndakatadza kulala nazvo zvinhu.
Slavi ono. Ichache makoro na chikatomunyiwa chache makoro. Chipumba zvochonga zvitorwe Siwa zvisare. Tanenda kuwabata, mtadzara kuwachisa. Womati wabata? tobuda kana achita Akakuramba kuya kunoka. kamwe kutsinga kongo chitakwira Ongora kusanduka yo. Ongora kusanduka yo mwanangu. Ongora kusanduka yo. Kuchika munhu. Tazonga na face yake na nikamdala kanza waremba akafanana singaidi. Hapo kutosanduka hapa. Sa muri dzacho amusimunyarira watete wenyu. Hapa hakuna kwa kwenda nazo. Atisotonyara tikutofara kuti zvitopera. Zvitopera mawo zvakanaka. Wanomusha. Iwo hanzi mazivapobva hanzi baba wako wakatotiza uroyi wavo kuenda kunonamata. Akatotama hanzi aya anonetsa akatiza. Akatoedza kunditi handi ndakati handidi. Sarendai. Waikutambe ku baba kupikisa nina uroyi. Taura ino kitinzi. Mimi nachokwandi nawo chokutasegura. Mimi asanga ake. Kudai vawedzera kundisunungura. Kwavari kundiita kusvikira waremba chandakasvika navo pana vakafa. Avanzadzi ava vafuti zvakare. Vaiziye nyaya dzidzidziro. Kana bhondwa tiri kwataitaura pana asingazoziva nezviziya kana ivava afanzi akakarika didaka neakareka kamuchaina kamungoro mapedako kaitetaura kuti mimi madhara inoki mimi hamusiraiti ndiri kuona irioti Wakwira zvinagora ndovangesa anezviziya saka inini ndakatokumbira kunase kuti ndisunungurire shuwa ndakazviona ndakasunungurire apa tasara apa kuna atibvara vanasawira wavo vanhu avava vanga vachida kuti vandiuraya ndobva zvarambika ndobva vandiurayira mwana kumuja mabhonzi ari pachena so taura vandiuda panapa mwana mutete Aya musacheme nyaya kuti achivhara tikagadzira mishonga yazvauya tikaibata tichaona kuti achivhara tingatadza kuvadedza futi rashuya pano. Ndokupera nyara nekuti linki yevaroyi ava kava yanga ine mumwe mukuru anonzi achivhara saka nasekuru tigadzire mishonga kuti tiparadze zvinhu zvauya kana tapedza topinda zvekare mudare toona kuti uyu mukuru wenyu anonzi chivhara uyu tingaite sei zvekare kuti auye pano tiparadze kuti zvinhu zvake handi wazvinzoinoyi kuti akarega kuuya achivhara tokumuraya koko. hanzi akarega kuuya tinongomuuraya ariko kune zvinhu zvake zvese tongozviuraya zviriko. Girazi kona girazi ndonouraya. Nekuti girazi rasekuru ramukuonera mushanda mumatare. Notasekuluka muto mukandipa uye musoro. Ira kona girazi. Iri girazi rasekuru ramukuona apa iri. Ndonoona ino. Ndonouraya. Ona hapa ndakaura munhu mari muzuro kosteria apa. Ukaona kukona uku kwakasviba uku. Pane munhu ari kuostria akatouraiwa ndogirazi wachikashenda. Nezuro ndakaura ku UK vaviri apo uyu na uyu. Nezuro vaviri veku UK varoyi vakatouraiwa ndovari kune panapa. Pakati apo pakasviba. Apa nhasi so pana kuchuwe chandaida kuuraya tua. Saka panotone vamwe vekuchiweshe vaviri vanoda kuuraiwa zvigaro vari pagirazi apa. Asi sekuru havasati vapedzera nemhuri yacho kuti mhuri yacho yaasaina here kuti vaurayiwe zvekare. Saka munhu akaramba kuuya nouraya. Saka even achibvara vakaramba kuuya panapa vachatongourayiwa nasekuru kubudikidza negirazi irozvo. Ngopera uzobvunza. Zvakanaka. Inini nasekuru ndanga ndichikumbirisa zvikuru sei kuti muti wamukandipa musi wakasvika waremba vachiti ndayazokutakura ndakune nemukurundi muti uyo wakabva wachoka sokuti kwaka ndimusi wafa waremba iwoyo. Zvino ndichaziva tasekuru muti uyu ndichauwana futi kuti ndidzirire sangadzirira ngandizvida nokuti ndikutambura. Kuchoka kuenda kufa kwomunhu ka. Kuchoka kwaukaita apa wakayozondisiyire chimwe chigure chiri kukumbo. Wasirwa chimwani? Wakasirwa chimwe. Aya zvachaita patichabata zvinhu zvauya ufana kuti uye nacho. Patichabvisa zvinhu zvauya achaita kuti vanhu vanotambudza nasingambozive kuti zvigure izvi. Asekuru